Ah, mamuka sei, mamuka sei, ndibaba vaChinogure. So nyaya yandoda kutsanangura ndeyekuti ah, ndoda kungoisa shoko rangu kuwatungamiriri wakafanana navaBiti, ah, vaScala, eh, nana tete eh, Fadzai Mahere, hanzvadzi dzedu idzo, eh, nana mai Tome, vana mukoma Stalosi, vana mukoma Amos Chibaya, vana mukoma Timba navamwe vakawanda vatisingagoni kupedza mazita avo, vanana vakomana ava, eh, vanana mukoma Ngadziore nevamwe vakawanda hatingapedzi, eh, including baba vaChamisa. Ah, ZANU PF mukaona yadai so yapererwa manje iko zvino, ende ndo zvinoratidza kuti yapererwa. Vana veZimbabwe, chandoda kuti ndikuzivisei ndechekuti handiti mazviona vakambobvira vachituma vana Hopewell Chin'ono kuti Stalos unokodzera kuita president weMatabeleland. Hameno kuti unokodzera papi, iye ari mubato make, iye ari pasi pavaChamisa, although achishanda zvakaomarara ende zvatinoona kuti murume anosevenza, but still ka munhu unoziva kuti uri kushanda naleader wake. Ende kuMatabeleland kwagara kune mapato ariko matatu ese, so I don't know kuti iye ngirikiri ongonosvikopakanyura mapato iwayo, uye achipakanyura opposition yavaChamisa, opakanyura ZANU PF, opakanyura vana Scala nana Biti nana Wilson Ncube vese. I don't know, understand the meaning iri kutaurwa kuti zviri kureva kuti kudi. Handisi kuzvinzwisisa, handisi kukwanisa kuzviunderstanda kuti meaning yacho iri papi, because kuMatebeleland kune masapota avaChamisa, kune tuwanhuwo tumwe turi kuteera ZANU, kune masupporters eZAPU, kune masupporters eMutwakazi, kune masupporters eBhechi kweZulu, ebhechi kaZulu, wati wati, kune masupporters wana ana mamupengo yana Mwonzora. Saka hazvigoneka kuti iye Stalos ugoita vanhu vokuti angagone kuhwina nevanhu vekuMatebeleland vashoma shoma vanenge vasara kubva kuopposition yavaChamisa, nevasara kubva kuZANU, nevasara kubva kuBhechikazulu, nevasara kubva kuMutwakazi, nevasara kubva kuZAPU, nevasara kubva kuzvimapato zvimwe zvimapuppet izvi. Saka iye ochizohwina nevanhu vashoma shoma ivavo, uona kuti status dzachona ndedzekuda kunyonganisa, kurwisanisa Chamisa naana Stalos. Ani mazviona? Wapedza izvozvo, vakati Jobo Scala ndiye anokodzera kuita president weopposition, saka Chamisa ngaasiyire Jobo Scala. Wapedzazve voti a ah, Wilson Ncube. Iko zvino vakuti Fadzai Mahere. Wanofunga kuti Fadzai Mahere munhu akadhakwa, kana kuti Fadzai Mahere munhu anotengeka, kana kuti munhu anofuririka? Chavo chavainacho mazuva ano, vanhu veZANU vari kusenza navaChamisa nebato ravachamisa, vari kusenza nevanhu vavachamisa. Dambudziko riripo nderekuti kana tichiti bato ka, vaChamisa havana bato, bato ndiwo vachamisa vacho nevanhu. Saka dambudziko riri kunetsa nderekuti mukatarisa muenzaniso wacho, inini chinhu hwani chiri kungondinetsa, ko seko vasiri kutaura kuti Mwonzora haachakwanisa kutenga kutonga bato, wakomichi ndo wakufanira kutungamira bato, kana kuti waMudzuri? Ko seko vasiri kutaura kuti Shabangu haafaniri kuti atonge bato, vanofanira kutonga bato ndeuyu, kana kuti Madhuku haachakwanisa? Ko seiko vari busy? Imimi vana veZimbabwe, mbozvibvunzai kuti sei ZANU iri busy navachamisa, sei ZANU iri busy nevanhu vanoshanda navachamisa, kana kuti komiti yavachamisa, cabinet yavachamisa? Seiko ivo vanhu veZANU ava vari kuda kurwisanisa vachamisa nevanhu vavanofamba navo? Sei vari kuda kuzama kurwisa vanhu vemaopposition parties? Saka mukana wekuti vanosapota vaJobo Scala, vanosapota vaBiti, vanosapota vaChamisa, vanosapota ani, vaTimba, inguva yekuti mapato ese mai manje vanhu vabatanidze vanhu ivava, vadzokere panguva imwe chete yavanga vari, vabatane, vawirirane. Ende iri kupururudza ZANU PF chaizvo, inofara unzwa kuti Fadzai Mahere ati ndapurezidendi webato. Ndo panozobvira kutengwa paya pokuti toda kuzama kuda kudhonza pfungwa dzaFadzai Mahere kuti vazame kuda kumutenga, kuzama kuda kutenga Stalo Siziva. Vari kuzama nepavano. Nyaya iripo ndeyekuti havasi kukwanisa kuziva kuti Chamisa uri kurongei pamwe chete nevanhu vaainavo. Chamisa uri kugadzirira chii? Chamisa uri kuitei? Saka vanhu veZANU havasi kurara. Mabasa evatengesi aya, mabasa evavengi ari kuitwa esaya ari kutaurwa mumachannels akasiyana siyana aya kuti aFadzai Mahere, chii chii, munhu umwe chete kana vairi vanenge vangotaura izvozvo chete, anenge asundwa nokutumwa neZANU PF, ende vari vanhu veZANU, intelligence dzeZANU idzo, intelligence dzeZANU. Saka vanhu musadadze kurara hope. Nezvinhu izvi. Ende Fadzai Mahere haana kumbobvira ataura izvozvo ende haambozvipupura ende haazvide. Ende Fadzai Mahere naVaChamisa vakabatana zvechuni yepepa chaizvo chaizvo zvebhande rebhurugwa chaiko. Even Wilson Ncube wacho naChamisa havana pavakambotukana kuti fakofu fakofu kana kuti havazivani kana kuti havawirirani havataudzani. Even vaBiti vacho nanaVaChamisa vanotowirirana chaizvo. Zvisinei nekuti Biti afunga izvo afunga but vanowirirana. Even vaTimba vanowirirana stereki naVaChamisa. Imimi ndimi muri kupinda busy vanhu veZanu nenhamo yenyu yekusaya kutadza kutonga nyika iyi. Ndimi muri kuzvishungurudza nekuzvinetsa. Chamisa hafi akaraswa nevanhu uya ende Fadzai Mahere hafi akarasana naVaChamisa. Eh, makambozama kumunyenga wani pamhepo. Eh, makambozama wani kuti Fadzai Mahere uya ndikuroore ibva kuopposition. Inga makanzi endai mokesha mukangwa wani. Ah? Wanana ngiwe Israel ngirikini Israel wati wati. Inga makati endai mokwesha mukamwa. Mutange mageza mutenge mapendi matsva. Mupfekawo bhutsu dzinoonekera wani kunaka makanaka zviso asi makashata kunge zvidhoma. Inga makatukwa wani mukadzi endai mogeza kana makwesha mukamwa. Magezawo mosiya zvekuzora zvimaambi izvo vanhu vezanu kuti mutsvuke. Aifunga kuti Fadzai Mahere unokuda here? Maida kuzama kunyenga Fadzai Mahere kuti kana mamu akudai modiniko? Momutenga. Zvamakaita kuuraya chinhengirini uyo zvamakaita kuuraya Learnmore Judah Jongwe kumushandisira mukadzi. Moda kushandisira vana Fadzai Mahere varume. Vanhu veZanu vapererwa. Iko zvino izvi vanhu veZimbabwe ngatowedzerai chaizvo kutotendeutsa vanhu nokubatana nevanhu nokuzitaurira vanhu. Chamisa akuuya vari kuzviziva kuti Chamisa akuuya. Eh, vasiya zvekupa vanhu mari tsve, vasiya zvekupa vanhu mota tsve, vasiya zvekubira vanhu mari zvibage kumamisha uko, vasiya zvekutorera vanhu madhora nematudhoras kumamisha uko, vasiya zvekupa upfumi hwenyika, zvekuparadza upfumi hwenyika. Vabhizi naChamisa. Vabhizi chete pa hey, Fadzai Mahere azodai, hey, Tendai Biti azodai, hey, Fadzi Jodas Jobo Sikhala azodai. Vazama vakada kuuraya Jobo Sikhala, kuda kusungisa Jobo Sikhala, vakada kuningira. Zvino hurumende yeSouth Africa yakaramba kutambira bribing. Hurumende yeSouth Africa ine mutemo kudarika chihurumende chedu cheZimbabwe ichi. Eh, vakazama kutora kutenga munhu kuakisa zvinhu mumotikari maJobo Sikhala. Chandinongokumbira kune vaJobho Sikhala, dai varega kugarwa nemweya wekuzvikudza kana kuti mweya weunhubu kana wekufuririka. Vawirirane naVaChamisa. VaTendai Biti vawirirane naVaChamisa. Right. Vanana Timba, vananani vese vana Salos vese ava. Ndava vanhu ava vakuzama kuda kutsvaga nokuti vanana nhekekenika vakashandisa kavana Mwonzora nana Shabangu. 2013 kuramba saka vari kuziva kuti maelection ndo ari kuzoitwa saka emu yavo manje eh, vanga vaida kutiza maelection nemareforms saka zviri kunetsa manje apa pari kunetsa kuti 2030 isvikike apa apa saka vari kuziva kuti what about next option totogona kuenda mareforms ngatoenda maelection saka chekutanga ngatitsvage nzira yekutsebura futi vanhu ava kuvaparadzanisa Chinondinetsa mthwakazi iriko, Zapu iriko, Madhuku nebato rake varipo, Sikhala neNdunu Shabangu nebato rake varipo, Mwonzora nebato rake varipo. But hatisi kumbonzwa noise kuna vanhu ivavo kana. Ko Chamisa aita seiko? Ah, une bhora ndiye unomakwa ndazozviona ndakambonzwa tsumo ichitaurwa nemumwe honorable wangu vakati ah, une bhora ndiye unomakwa shuwa ndaakuzvizwisisa kuti une bhora ndiye unomakwa chamisa munhu mukuru mazimbabweans Chamisa munhu mukuru ndazozviona. Ah Chamisa ataza zanu kurara. Zveshuwa vaChamisa vari kutaura kuti shuwa pane zviri kuitika ka. Zvechokwadi tazviona. Ah ini ndakugutsikana ndakubhilivha. Pane zviri kuitika zvechokwadi. Ukaona pfumvudza yanyanya musango zivai kuti nemvura yasvika zhizha rakwana. Shuwa shuwa zviri kuitika izvi nezanu ka kana zviri kuitika izvi mamidia ka izvi zvine zvazviri kushura chete munyika yezimbabwe zvine zvazviri kushura chete zimbabwe iri kuenda kunonaka chete chamisa is come back ndo zviripo because ah, havana basa nashabangu vanoziva kuti marara ayo havana basa nadhangirasi monzora namadhuku havana basa nezapu peace nachamisa Haa saka Chamisa unovaremera zveshuwa ndazviona ndiri baba vachinogure haa unokuremera chandongokumbira ndechekuti vana anafadzai mari chenjerai kukuwadziwa nevanhu ava vana ana timba vana ana stalosi vana vese vari kuseedza paground eh, vanhu ava havasi kurara vari kukuteeredza isi kune sikati vanhu ava havasi kurara vanhu ivava zvinoratidza kuti vanhu ava vanemi pese pamuri pese vanemi Ende vari kutsvaga munhu anotengeka, munhu anodyirika. Saka vanoda kuzama kupusha kuti Chamisa ngaavhure bato. Chamisa haai mbwende. Chamisa ngaape chigaro nhingi. Chamisa ngaape chakati. Ko unogosiira vanhu Chamisa une bato here? Ndopari kunetsa pacho eh, vakomana veKulient. Bvunzai ka vanhu ava kuti Chamisa wacho unonzi usiire Fadzai Mahere. Une bato here Chamisa? Fadzai Mahere une bato here? Ko vane mabato muri kuvaona vani? Chamisa unoko naimi. Muda kuti Chamisa asire chigaro chedzinza rekwaChamisa Fadzai Mahere here? Muda kuti asire mukadzi wake Fadzai Mahere here kana mhuri yake? Ah, watambura varume. Muda kuti asire chii Chamisa? Chamuda kuti ape? Ko ane chiiko? Mari yenyu haana kutora, hamuna kumupa mari yebato. Manetswa nei naChamisa vanhu veZanu PF? Kana yeFadzai Mahere ungada kugara nhaka yekwaChamisa here? Muda kuti aroorwe naChamisa here kana kuti muda kuti Chamisa aite sei? Kana kuti Fadzai Mahere aite wedzinza rekwaChamisa kana kuti Chamisa aite wefadza dzinza rekwanhingire rekwaFadzai Mahere? Naimi kana yevaJobo Sikhala vatori nebato wani wosiirwa chigaro nomunhu asina bato. Kana iye Stalos wacho haana bato, Chamisa haana bato, osiirwa chii? Imi munotorwarawo imi, matamburawo maZanu PF imi. Unonhaka inogarwa munhu ari mupenyu here? Yekuti ano vanhu vari kutsvaga nhaka yekuti Chamisa zvaakafa, saka vada kuti munhu agare nhaka yaChamisa yekutonga mhuri yake nedzinza rake. Ah, imi makafita kutomudya nyama Chamisa imi maZanu PF, kuti aukudya nyama chaiko chaiko. Hai, hamunzwisisike ba imi. Ha, imi maZimbabweans, Chamisa haana bato uyu, but hey, zviko zviri kumboitika nhai munyika umu? Vakomana veJolas, zvii zviri kumboitika chaizvo chaizvo pana Chamisa? Chii? Vanhu ava zvavari kutaura munyika chii? Mbondifudziraiwo. Chamisa, Fadzai Mahere havana bato, ungori ushamwari hwavo, vanhu vanongotamba wese. Ah! Instead yekuti Shabangu asire Fadzai Mahere, taiti pamwe muri kugona kutaura kana kuti asire Chamisa ka, nokuti Chamisa haana bato, kana kuti Kwanzora asire Chamisa chigaro, kana kuti Madhuku. Imi munoti Chamisa ngaasire chiiko chaainacho Chamisa wacho? Bato ripi Chamisa uno bato rinonzi chii bato racho? So maZimbabweans ari kuMashonaland ndoda kuti munzwisise nyaya imwe. Ah, ine so ah, Chamisa haana kana bato. Chamisa haasi kutonga nyika. Chamisa haana kana chaari kuita chine chekuita nebato. Chamisa akagara unongoteerwa nevanhu vose kuti vanomuda safoma leader wavo. Fadzai Mahere haana bato. Fadzai Mahere ishamwari inongotambawo nana Timba nana Mwonzora nana nana Mwonzora sorry oh not Mwonzora nana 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 niki nana Chamisa nana Stalosi. Varume ava vanhu vanongotamba vese just like a friends. Saka chiri kuvhundutsa chii? Ndokumbirawo paJolas ndibvunzire vanhu vari kutaura kuti chavanoti chisirwe Fadzai Mahere chii? Ngavanyatsojekesa vabude pachena because because Chamisa akangofananawo nanhingiwo zvake ari kufamba mustreet haana kana bato Chamisa pari zvino. Hai, vari kusiya vanhu vane mapato.